Right, eh, mhuri yeZimbabwe ndo zviri kuitika kuno. Zita ndinonzi DJ T1 Radio Driver. Kutaura kwatiri kuita ya tiri parwendo, tiri parwendo. Pane nyaya dzatiri kufambira kuti tinyatse kuva tiine humbowo huzere tinzwe kuti eh, zviri kufamba sei. Kona kudai. Ukaramba muchitoitedza vhazi kudai so. Kubva tochito kwachitodzikisira kudzika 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 kudzika. Mava vanodiwa nayo. Pane musha unonge wana pamwe vamaende kumusha kona munoramba muchingoitedza ichiramba ichidzika kudai. Kudzika kudzika kudzika. Mukasvika pane bani kwama obva madai so. Kwama pane musha wana. Ndopandarika nekwanzi kuna. Ukabvunze paimba papapo. Kuti pamatusa nepapano kana kuti pana patopamira. Change my story. Change my story. Change my story. Papi. Pane dzimba idzi. Okay. But kuti musvike ipopo apo manje apaitiba kudai Eh, apadai. Kana kuti ndimuti muende neuko, ndenge ndatomutenderedza kuti muende napo. Alright. Imimi munochiperekedzwa ngemukomana uyu, unomusiye pane nzira inobva yadzike kuende kobire kobire iko. Kobira kwapo. apa. Ehe. Tapa tasvika. Change my story. Change my story. Change my story. Story. Change my story. Change my story. Mama, tasvika panapa isisu zuva ranhasi. Tiri kuda kuti tinzwisise pamusoro penyaya yababa, magariro amakaita imimi nababa, vaMatutsa, handiti ndizvo? Ehe. Ehe, panyaya ya pane nyaya yakaitika yatiri kuziva tese kuti pane zvakaitika. Saka isusu chatiri kuda kunzwa kwamuri ndechekuti magariro amakaita nababa panapa akamira sei? Makamboona here dzimwe nyaya dzakafanana naidzodzi? Ah, inini magariro endakaita pa 22 years dzendaanawo, hapana nyaya yandakambonzwa, hapana nyaya yandakamboti kana kuti ndimboti ndakabata kana zve kana ndakabata kana message mufoni. Kana makore endaanawo 22 iwa, handizombobvira ndabata kana message mufoni, kana kuti ndimboona kana murume wangu aine chii, aine aine kana girlfriend. Handina kumbobvira ndambodaro. Eh, izvi kutotangawo zvekutozwawo. Eh, kutozwawo, kutotangawo izvozvi. Handina kumbobvira ndazviona since ndakaroorwa. Eh. Saka ngatitarisei imimi mama semunhukadzi, semudzimaiwo, pamakanzwa kuti baba wapindana netsaona dzakadai, imimi semunhukadzi makazvitambira sei? Ah, inini semagariro endaita nawo, handizi ndakangozvitambira, asi kuti ndakarwadziwa ngokuti handisati ndambosangana nazvo. Eh, ndisati ndambosangana nazvo, kana kuti ndimboti murume wangu akamboita girlfriend, ndichimubata ine girlfriend, kana kuti ndimboti ndichimboti makore ese aya kana ndakambobata message mufoni, handina. Namuna. Eh. Okay, alright. Saka izvozvi tasvika panyaya yekuti pane last time patakabva kwaheadman pari kunzi pari kudiwa mari. Zvakamira sei? Baba vanokwanisa here kuafforda kubhadhara mari idzodzo dziri kudiwa? Ii, handifungi kuti anokwanisa kuafforda vanga kuti haana zvipfuyo zvatatinazvo, zvakapera ngenyaya yedrought yakaitika yezvipfuyo iya. Ndo pakabva pere zvipfuyo zvedu. Ende izvizvi vana vari kuenda kuchikoro, izvi asati atombovabhadharira kana school fees. Handisati ndatombovabhadharira. Murume wangu haasenzi. Tinotomirawo kutoti kana tarimawo zvimadomasi, tarimawo tumuriwo, ndopetinotooonawo kai kamari kevana vechikoro. Eh. Asi zvakangooma ngekuti izvizvi tati nemwana wanga aride kunyora form four, musikana wanga aride kunyora, asi mari yacho takazondoita zvekungoti zvakazondokuita zvekutombokwereta, nanhasi hatisati tapedze kudini kuidzosera. Eh. Aiwa, tinotenda zvikuru. Ndikuda kuti muchinditauriro mama mashoko mairi matatu kune vamwewo. Pane vamwe vanhukadzi vanokwanisa kusangana nesituation yakaita kunge yamakasangana nayo. Mashoko api amuri kuda kuvataurirawo kwavari imimiwo semunhukadzi? Nekuti umwe munhu anogona kutoti demenge muri mumwe munhu maigona kutoti, "Ah, handichatodi waMatutsa, ndakutoenda kumba kwangu," motosiya nemhuri, asi makashinga semunhukadzi. Saka mashoko api amuri kuda kutaurirawo kune vamwe vari kukuonai nhasi? Inini mashoko andinoda kutaura ngeyekuti kana ukaona chinhu chaitika. chaitika usina kumbochiona kumashure usanyanya hako kudini kubatikana nekutoti kana ukaona chinhu chisiri paground chisiri chausina kuona paground usadini usabatikana hako ndicho Eh, Aiwa, tinotenda zvinhu mama. zvinorwadza asi nda hainini handina hangu kudini kubatikana ndizvoba. Eh. Pandakatanga kutongerwa paIshe Chikara, vanova ishe wangu inini, muvhireji medu, ndakabvisa imwe mari yose yavakataura, asi pakazosara $30 yeimwe mbudzi 1. Ndakabvisa mbudzi 1 ne $5 yavo yemarime ne$20 pamusoro. Akati unounza futi $30 yembudzi, kuita mbudzi mbiri ne$20. Yaakati ndabvise nyaya yekuti nditonge panapa iperere kunoku isingachaendi hayo kumberi. Ndikati, "Ah, zvakanaka." Saka pamari iyoyo ndakakwanisa kuipedza kubhadhara. Ndobva ndazosarwa nembudzi 1 yendinode kuti ndivape. Kwaheadman ndakabvisa marime $20, ndikabvisa $100 yegwai pamuripo wendakachajwa ngekukanganisa kwandakaita. Pobva pasara 1070. Pa1070 ndakaenda kokwanisa kubvisa $15 US. Pobva paenda kosara 1040, 1055. Plus 15 kuita 1070. Saka mari yendiri kukwanisa kunge ndiri kutsvaga izvozvi izvi i$1055. Ndo mari yamuri kutsvaga? Ndiyo mari yandiri kutsvaga kubva pandakabva kudare musi wa15. Inini ndiri kuti kune ruzhinji rweZimbabwe anonge ainewo mwoyo waMwari, mwoyo wenyasha, ndinoti ndinokumbirawo rubatsiro rwokuti ndikwanise kubhadhara mari iyi, ndopedza chikwereti nevanhu vandakakanganisira. Uyezve ndaikumbirawo kuti kana painewo unonga ainewo basa rake anoda kuseenzerwa, ndakadzidza zvokuchengeta zvipfuyo, ndinogona kuchengeta zvipfuyo, ndinogona kurima mugadheni. Ndo mabasa endinonyatsi kugona zvangu mukurarama kwangu kwendakakura ndichiita. Saka ndinokumbirawo kuti paine anokwanisa kundipawo basa, ndinokumbira, nokuti padambudziko randakasangana naro hazvichagoni kuti munhu wemurume akwanise kundisiya ndiri pamba pake ndichishanda nemudzimai wake nedambudziko rakadai. Hazvichakwanisiki. Saka ndiri kutokumbirawo kune vanonga vaine nyasha dzavo kuti vandipowo basa nokundibatsirawo nemari iyoyo, $1055 US. Alright. Right, ndenge ndiri kumboita hurukuro panapa namama vachitaura kuti since vakagara nemi hapana kumboita dambudziko rakadai. Pangava here, maonero enyu, chingava chiri chii, vaMatutsa, chakakonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichisvika apa? Ah, inini kubva 2013 ndingati upenyu hwangu handisi kunyatse kuhuone zvakanaka, mararamiro angu. Ndaibatawo mari ndichishanda zvakanaka, asi zvakandongoti change from 2013. Ndakungonongedzerwa zvinhu zvendisina kuita nezvendaita, kundozi hero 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 hero, kuti ndizivewo kuti paupenyu hwangu ndaberekanawo nemhepo yakaita sei. Ah, inini zviri kundinetsa. Ndinokwanisa kutokanganisa ndisingatombozivi ndakanganisire munhu, wozotongozwa mangwana kuti, "Ah, iwo wakazonditi zvakati, iwo wakandishaishira." Saka jambwa nemunyama ndo zvendiri kuona zvakandinamira pamwe paropa rangu. Handisi kuzivawo kuti zvinokonzerwawo nei. Ndo zvinhu zvendiri kuchemawo nazvo, kuti kuinewo vanokwanisa kuzvivheneka vachizviona. Ndaitokumbirawo kubatsirwa kuti ropa rangu ringe rakachenawo, ringe richifambawo mune zvakanaka, nezita rangu richifambawo mune zvakanaka. Pane here mamwe mashoko amungadai masiya muri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizivawo? Ha, handina. Chikumbiro changu ndicho ichocho chete chokungoti ndikwanisewo kufambawo mukururama nemukugarisanawo nevamwe vangu mune zvakanaka, pasina kutukana, tichiendawo kumachechi, tichienda kunonamata Mwari wedu, tichidzokawo pamba pedu, tichifarawo nemhuri yedu mune zvakandonakawo. Ndo chishuwo changu chete. Aiwa, tinotenda zvikuru. Sekunzwa kwamuri kuita, mhuri yeZimbabwe, ndo mafambiro ari kuita nyaya yedu. Tinovimba kuti aiwa, kune avo vachanzwa mwoyo wekuda kubatsira vaMatutsa. Wanokwanisa kuvabatsirawo kusvika pastage yavanenge vari kuda. Makasununguka kutibata isisu veTichkach MTV eh, panhamba dzinoti 0773 178 338 kana kuenda paemail address yedu inoti tichkachmtv at gmail com. Zita ndinonzi DJ T1 radio driver class 1 pamugwagwa. Change my story.